Ziga. Ada fulani hapa. Uzi. Jengo. Yes, Chimoko. What is it? Bo, andrima muruma angu sha. Ora, mente plan. Ana boys. Shamat. Hey. Munya sha muka. Boys, mnaongo afana kuya man. Msadaro man. Mnaongo afana kuya. Muka shamat. Eish. Wangu muka shamat. Mnaongo afana kuya kana. Abantu amdala, abantu kuswati amdala hapa. Ayo, mnaongo afana kuya. Romantics. Mnaongo afana kuya. Ndirobude. Kana muri ma landlord amana zilota afana kuya wane wana. Jeni zarube. Aiwa, mnaongo afana kuya. Ayasha. Mafatiza nguwa dzacho shema. Sanganiza desperation please. Sha, ngoma pale mnaongo afana kuya. Pale mnaongo afana kuya. Shit nani. Pale mnaongo afana kuya man. Ndio ndone mnaongo. Ize. Tasa nguwa dzacho shema. Boss mubure muno mtimbona. Munava nakuya. Pale mnaongo. Asante Jerry. Boss mubure. Maskwatese mubure. Sorry amana. Zango chandise chiwo MC basi. Unanobhadhara apa chingwa chedu futa. Hapana mdara ayo. Bre. Sorry wa. Sorry. Iyo tora nyaya ukuthi chiko. Bona mkuru wangu nzwani yangisi. Nini? Pane munhu wangu afashata. Pane munhu wangu afana. Wangu azibude. Mona manje wewe uri kuswata muno mamba wakuda kutora room ita yako kuti. Zobude rezo. Sorry ndio pane munhu wangu afana ngo. Saka ndoti bude ini ndibude. Ama 2 minutes yete mkuru wangu. Ma 2 minutes yete. Ma 2 minutes rega ntogadzise ndono dafa. Iripo. Uri kudzoka mangani. Sofuya no bo. Uskwata muno makuya kutora room yangu. Ndozvandisingadiri futi maroommate izvozvo. Ungaingounza vanhu muno. Apa ndikutori nehope. Vasikana vanofaya. Wajada nagona siya zviri nyore asi vasikana. Zandofarira. Zinenge zakanyanya. Izi zakanyanya. Asi zuva rangu rekurova vuva. Mumbai pesengori avo. Vachiridza mberi kunge pane aro. Ya. Chiro chemwana rova kusvika chatambaru. Everything nice. Na sports ndopedza. Munhu wangu. What do you say? Bo anda tubudisa tumatsaga to anda tubudisa. Unondiziya wani. Unofana utemba nini? Unondiziya wani. Baby. Jauya. A long time, sir. Take a seat, sir. Thank you. Could say. Kunani zvangu. Ndipo zvangu ati parumba ngwa. Kazi wana room. Anduma ndura muno. Oh. Anduma ndura. Ko ndibu. Kuruma sichi. Ko ndiani. Munhu wangu zvaana nachifunda. Munhu wako? Uyu. Asesi room yako. No, ndorora naye muno. Tondowari ndorora naye muno. Please. Ko chiro mimi. Munhu wangu hapo. Chakachikotipenga na 1 hour chikatenga tapedza. But uite fast zvinhu zvako. Right, no problem. Maita basi. Baby ndakusuwa. Ninosha. Ndozvanakirawo Manfred one. Tenda ngochilo kunoko chichi. Kunaka breeze like. Wait. Ikuitika mukatu. Mwana kuitika. Chichi. Isu ingito.
Chokes.